Mangwanani akanaka vatereri, tinosangana zvakare mangwanani anhasi uri musi wechipiri 14 mbudzi 2023. Makatirira kustudio 7 nepenyuro yenyaya dziri kuitika muZimbabwe dzamunopiwa nestudio 7 iri muWashington DC. Tinotenda kuti makwanisa kuva nesu muchirongwa chedu chanhasi. Ini ndini Tanonoka Wande ndiri muWashington DC ndichiti hezvinoi zviri muchirongwa chanhasi. Mutumbi wenhengo yeCCC Bishop Tafumane Masaya vakapambwa nemusi wemugoverera kumavhuku wakawanikwa mumapurazi eAkuchuras. Sangano reZimbabwe Human Rights NGO Forum rinoshora kubvutwa nekupondwa kwevatsigiri vemapato vanopikisa. Nyanzvi mune zveupfumi dzinoti Zimbabwe isazvirova dundundu ichiti zvirongwa zvayo zveupfumi zviri kukonzera kudzoka kwezvizvarwa zvayo kumusha. Iyi ndiyo mimwe yemisoro yenhau dzedu dzanhasi ichibva kuno kustudio 7 iri muWashington DC. Mutumbi weimwe nhengo yeCitizens Coalition for Change yakapambwa nemusi wemugovera takatuma wakomana wedu wakanotsvaga munhu taona kuti mazuva awanda maawazi awanda umwe wedu mufundisi Masaya akapambwa asati adzoka so taona zvakakodzera ngatitume vamwe waende kunotarisa kumapurazi kunova kwakambosiwa Jeff Carlos tikati mukuda chimwe mufundisi vanoona wangu wakarohwa wakakuwara zvakanyanyisa saka regedzai tinotsvaga kana pamwana wangu wakasungirirwa pamuti kana anything zvekuti pamwe watadza kufamba semunhu anenge akuwadzwa so mukuedza kutsvagurudza mudzimbo wamwe wedu wakaenda kunotsvaga mufundisi kwachabwino pakazofonera wachinzwa kuti kune bhodhi yawanikwa kuparirenyatwa ndokudzoka kwakabva kumapurazi wachidzoka kuparirenyatwa wachisvika zvikanzi bhodhi iri pano asi munhu ari umu state yaari haichanyatsi kuoneka asi awanekwa aine hembe dzemusangano weTCC. So pakuzoedza kutarisa wakazoona bhutsu yanga akapfeka jombo nondo yakabva akapfeka jombo pamba neovhorosi so hembe dzanga dzisipo so mapurisa akuzodzoka kuRoadsview Police ndopavazoratidza hembe dzine mifananidzo yekumavhuku nemazita ekuti mavhuku tava taziva kuti munhu ndiye umwe anga ari pakati pedeposit yanga ine zita rangu tisheti imwe yanga akapfeka yanga iri yecandidate saka sacandidate ndaine matirira reipa paelection so takava taziva kuti ndiye munhu so munhu akakuwara munhu akakuwadzwa akatemwa temwa nemabhemba zvinoratidza kuti vanhu vanga vari redi to kill and vanhu vanga vafambira mission iyoyo so tiri kunzwa kubatikana semhuri yemabhuku takabatikana semusha vanhu vari shocked nekuti tingaurayirana here zvichokwadi kuurayirana sarudzo dzemaby elections so takabatikana semhuri yemabhuku tafara constituents takabatikana semhusi yeCCC takabatikana sevagari vemabhuku tese. Mapurisa pane zvakambotaura here pamusoro penyaya iyi uye impi hama dzomufi nderipi danho ravachatora pamusoro penyaya iyi? Zviro pakaendwa kuchipatara nezviro pakaendwa nemwana womukomana mwana wamufundisi Masaya so pakuedza kuongorora kuti ndi here mapurisa akati tisati aneta tayanza kuongorora kuti ndizvo here so tichaenda kuchipatara nemhuri mai Masaya vanzi vauya adzimai vavo vatarisiwa kuti ndizvo here so mukuedza kupfudziridza ndikufungidzira kuti mapurisa achaita yatoti forensic audit forensic vachitarisa kuti ndi here munhu iyeye vachitsvagurudzawo semaongororo avanoita but tamirira kuti adzimai vavo wazoendewo kuchipatara vachinoona patiri kufungidzira kuti ndiwo mutumbi wedu wamufundisi. Ko bato renyu reCCC pane zvariri kuronga kuita here? Pane zvarambotaurawo here kuhama dzomufi nemwe vatsigiri vebato here? Isu sebato tichamira nemhuri nekuti mufundisi vaimira nemusangano so tichatungamidza mhuri pamberi ndo inenge ichitipa maguidelines kuti tofamba sei asi isu semusangano tinofanira kunge tiri kuchema nekuti tsika yedu nguva dzose kuchema nevanochema so tichange tiri panhamo tichibata pamwe chete nemhuri asi mhuri ndo inenge ichitungamira rufu tichitevera mumashure semusangano zvakare
chamira an official apart position after all my investigations kuti chii chakazoitika munhu tanza kugutsikana zvakanaka kuti munhu ashaya uyu ndewedu semuonera ataita asi tichazomirira official statement from the party leadership avo vanga vari vanomirira bato reTCC kumapfukuta fara musarudzo dzeby election vaFibion Munyaradzi kufa kutizwi vari Barnare kuHarare neStudio 7 Bishop Tafuma neMasaya vanofungidzwa kuti vakapambwa nevanhu vanofungidzwa kuti vasori pamwe chete nevatsigiri vebato rezanu PF zvichakadaro rimwe sangano rinorwira kodzero dzevanhu reZimbabwe Human Rights NGO Forum rinoti kubvutwa nekurawa kwevanhu pamusoro pezvematongerwo enyika kunofanirwa kumiswa vakafanobata chigaro chomukuru wesangano iri vaWilbert Mandinde vanoti vanhu havafaniri kushungurudzwa kana kupondwa pamusoro pezvesarudzo vawande sesangano reZimbabwe Human Rights NGO Forum tinoshushikana zvikuru tichinzwa nenhau yekuti vamasaya vakapambwa vari kunzi vawanikwa vakatoshaya zvinhu zvinotitambudza zvinhu zvinotigumbura chokwadi nyaya yakadai inyaya yatanga tisingatarisire takagara tichitaura sesangano reZimbabwe Human Rights NGO Forum kuti by now tanga tichifunga kuti tava mupost election environment and normally mupost election environment tinodzokera watinoti mumadefault settings tinodzokera paya patakajaira pekuti vanhu vanotanga kuverenga zvakare kuti maelections papapa achanga aripo in the next 5 years muna 2028 vanhu vomirira zvavo sarudzo vaino hope yeunomaba sarudzo yangu bato richahwina oro zvichafamba sei asi for now vanhu vanenge vachiita zveupenyu hwavo izvozvi hongu taakuona marecalls ayo ari kuitwa marecalls akonzera zvino kuti kuchinzi kuve neby election kana kwava neby election todzokera zvakare mumudu dziya dziya dzekuti tinotanga kuona political violence ichiitika chii chamuri kuona apa vaMandinde chiri kunetsa zvakare nyaya yatiri kuona mukuongorora kuri kubva kupera kwaita sarudzo dzedu dza2023 idzi dzekusuva august 23 hatina kupinda matinoti mupost election environment yekuti we then get back to the peaceful ways of doing things as Zimbabweans. So izvozvozvo zvinhu zviri kutitambudza tiri kuchaya kuti chii chiri kuita kuti tingoramba tiri in a perpetual state yekuti senyika ticharamba tiri munyaya yemaelections. Tanzwa zvakare kuti mao marikozi ari kuuya asi kana zvokonzeresa kuti vanhu vafe zvinhu zvinotitambudza. Sekuona kwenyu mapurisa ari kuita basa ravo nenzira yakakwana here vaMandinde? SenGO Forum, we call upon the police to be professional for once. Chokwadi nyaya yekuti svondo rakapera takanzwa vachiti hatina kuwana reports. Izvozvi nhasi vaakubvuma nekuti kwava nomutumbi vamwe vanhu vangani vachafa mapurisa vachiramba vachiti hatisi kuziva nezvekupambuka kwevanhu. Chokwadi, we call upon the police to do what is right, to be professional in the manner in which they handle these cases, the abduction. Pane masangano ekunze ari kubetsera here mudambudziko rakatarisana nenyika iri? Certainly, we call upon also the regional and international community to call for peace in Zimbabwe. Izvi zviri kuramba zvichiitika asi ruzvo vaitarisirwa nevanhu vese asi ruzvo vatotarisira samasangano akazvimirira oga zvinhu zvinokuti we want peace in Zimbabwe and it's for everyone. No life is worth being lost nenyaya yematongerwo enyika. Vakafanobata chigaro chemukuru wesangano reZimbabwe Human Rights NGO Forum vaWilbert Mandinde vari parunhare kuHarare neStudio 7. Mukuru muhofisi yekubudiswa kwemashoko muzanu PF vaFarai Marapira nezuro vakaudza Studio 7 kuti bato ravo harinei nezviri kuitika muTCC uye rakamirira kukunda musarudzo dzemaby election vachiti mapurisa aripo uye anogona kutarisa munyaya iyi. Imwe nyanzvi mune zvematongerwo enyika inoti kudzokera kuZimbabwe kunonzi kuri kuitwa nezvizvarwa zveZimbabwe zviri kunze kwenyika kunogona kukonzera matambudziko mazhinji kuhurumende sezvo pasina mabasa uye kutanga mabhizimisi munyika kwakaoma uye kune zvipinga mupinyi zvakaita sekushayikwa kwemagetsi nguva nenguva.
Zimbabwe National Statistics Agency kana kuti ZIMSTAT inoti vanhu vakanga vambobuda muZimbabwe vanopfuura miriyoni rimwe chete vakadzoka kuZimbabwe mumwedzi mitanhatu yekutanga kwegore rino vachiti vanhu ava vakadzoka kuzogara zvachose. Muzvinafundo Elliot Masocha vanoti chinhu chikuru chinofanirwa kutariswa ndechekuti zvizvarwa zveZimbabwe zviri kudzoka kuZimbabwe zviri kubva kupi, vachiti munyika hamuna mabasa uye kutanga mabhizimisi kune matambudziko ako anosanganisira kushayikwa kwemari yekunze, magetsi, huori nezvimwe. Kuti tizvirove dundundu muZimbabwe sehurumende tichiti kukurudzira zvizvarwa zveZimbabwe zviri kunze kuti zvikwanise kuuya muZimbabwe kuzogara zvichifoma mabhizimusi, tingava tinonyeperana. Zvekare ngatizive zvekare kuti chimwe chikonzero chaita kuti vokunze vawande pakudzoka kwavo muZimbabwe kupera kwemapepa okuSouth Africa, kana kuti tarisiro yekuti anopera yaigara ichitaurwa zvekare noruvengo rwanga rwavapo kuSouth Africa nezvizvarwa zvomuSouth Africa kuvanhu vokuZimbabwe kuchiindaikumba ndo zvimwe zvakaita kuti vanhu vange vachidzokera muZimbabwe vachinoti kumusha kuri nani kusina mai hakuendwe. Saka ngatisatiso vakauya nokuda kwokuti hurumende yaiti uyai muzoita zvipi nezvipi, atisi kuvaona kuti vari papi vachiita zvipi zvacho zvataurwa. Zvekare gwaro iri rabudiswa neZimbabwe National Statistics Agency dai rataura kuti zvizvarwa izvi zvaidzoka zvichibva kupi kwacho, tinatsokuona kuti handivo here vaiva vari kuSouth Africa kana kuti vava vari kuBotswana vava kuuya kuzovhota, tione kuti vakawandira vachibva kupi kwacho. Sei musingazvioni zvakanaka, profesa? Munoita semusingavimbi nevanonzi vari kudzoka? Ruzhinji rwezvizvarwa izvi zviri kudzoka kuZimbabwe vari kudzoka vachienda kungondogara vamwe kumusha. Tinova tinoziva vari kuenda kunogara kumusha, vamwe vari kungondogara maguta matiri kudai kunzwa kuti umbavha kwati kurumbire nokuti havana zvokuita. Saka dai kuri kuti hurumende yatibudira pachena kuti vaya vari kudzoka vaya mabhizinesi akazofomewa akati akati, mabhizinesi akafomewa ivano vakava vari kunze atiunzira mabasa akadini, atiunzira mari dzakadini. Saka kuti tingotita zvirova dundundu tichitiso vazodzoka nokuda kwokuti hurumende iri kuti ngavadzoke vazoparticipata muikonomi ita zvipi, ngavachitibudira pachena, tinatsokuona kuti kuvandudzwa kwaitwawo upfumi hweZimbabwe novaigara kunze kwacho ndokupi kwacho, kana kuti tirikutaura zviri mumhepo zvisina umbowo mumaoko edu kuti vadzoka vakazoita zvino musoro zvokuvandudza upfumi hweZimbabwe. Hatisi kuona kuvandudzika kwoupfumi hweZimbabwe kungatenge kwaita mukurumbira wokuti hurumende ingazvirova dundundu ichiti iyo zvirongwa zvayo zvokuti vanodzokai kumusha zvazobudirira. Kwemakore mazhinji hurumende yanga ichitambira mari zhinji kubva kuzvizvarwa zveZimbabwe zviri kunze kwenyika. Kudzoka kunonzi kuri kuita vanhu uku kuchakonzerei munyaya dzezvemari, profesa? Kudzoka kworuzhinji rwokumusha kuchange kuchiafekta chaizvo mari dziya dzatainzwa nehurumende dzichinzi vanhu vari kunze vatumidzira mari dzakati dzakati. Ruzhinji rwese rwuri kunze urwu rwanzi rwazodzoka muZimbabwe, rwodarika irwo churu chavanhu chidzoka muZimbabwe. Vanhu ivavo ndo vamwe vacho vaitumidzira mari kuZimbabwe, hama dzavo mari ichipinda muupfumi hwenyika. Zvino kudzoka kwavo muZimbabwe ruzhinji rwacho kusina zvokuita zvichaita kuti mari iya yaitumidzirwa muZimbabwe kuvanhu inge ichiita shoma, upfumi hweZimbabwe huchinge huchiwedzera kuzokamina. Ngatizive isu kuti vanhu ivava chero vamwe vokunze vavuya vachida kuita zvemabhizimusi, kuZimbabwe kune zvakawanda zviri kuitika zvinoita kuti mabhizimusi asabudirira. Chikurukuru chacho chatinoona isu magetsi ari kushayikwa. Kushayikwa kwamagetsi kunoita kuti kuita business yatinoti the cost of doing business iwedzere muZimbabwe ikure, zvinozoita izvo kuti mitengo irambe ichiwedzera. Saka vatengi vanozoita vashoma. Maconditions ari kuZimbabwe pari zvino haasati anzi ati anaka kuti patinge tichiwana vanhu vokunze, kana kuti zvizvarwa zveZimbabwe zviri kunze zvinge zvichidzokera muZimbabwe kunotanga mabhizimisi anganzi anobudirira.
kuti vanhu vagutsikane nezviri kutaurwa izvi chii chinofanirwa kuitwa nehurumende kuti hurumende ikwanise kutipwisa isu vanoongorora nezveupfumi hwenyika ngavangoburitsa mabhizimisi acho akafomewa ngavangoburitsa mabasa acho akagadzirwa vagoburitsa zvekare kuti upfumi hwezimbabwe hwabudirira nechikamu chipi chinoonekwavo nomunhu unenge ari kumusha nokuti ndo pane mwoyo wangu ipopo pamunhu uri kumusha kubudirira kwake murombo uyoyo ndo kunotiratidza kuti upfumi hwenyika huri kubudirira kwete kubudirira kwevane mari vanazvo hazvina zvazvinoreva kuuwandu hwavanhu vari munyika kana vane mari vachingoramba vachiita mari vasina mari vachiwedzera kushayiwa mari avo vange vari muzvinafundo Elliot Masocha vari parunhare kuOhio nestudio 7 mutauriri webazi reimmigration amai Memory Mugwagwa vanoti zvirongwa zvehurumende zvokukwezva vashanyi pamwe nekurerutsa mitemo yokutanga mabhizimisi zviri kukonzera vanhu vazhinji zvizvarwa nevamwe kuti vauye kuZimbabwe MoNewsday, sangano rinoona nezvekubudirira reZimbabwe Vulnerability Assessment Committee kana kuti ZIMVAC rinoyambira kuti vanhu vanoita miriyoni rimwe chete nehafu vakatarisana nenzara pachizodiwa matani ezvekudya anoita zviuru gumi nezvisere zvine mazana mapfumbamwe ane gumi nemashanu kana kuti 18,915 tons pamwedzi. MuNewsday makare chirongwa chekuisa magetsi mumaruwa chakatangwa mugore ra2002 chinonzi hachisi kufamba zvakanaka pamusoro pekushandiswa kwezvinhu zvisina kusimba zvinonzi zvinodonha makore mashoma zvabva kudzikwa. Sangano reForever Associates Zimbabwe kana kuti FAZ rinonzi riri kupindira muchirongwa chepfumvudza richiramba kuti vatsigiri vebato reCCC vapiwe zvikwanisiro zvekurimisa kuHurungwe West. Yave nguva yenyu vateereri yekuzvitaurira mega zvamunofunga. Vanhu veStudio 7, handizivi kuti hamudzidzi makaita semunoramba muchindobvunza Farai Marapira each and every time ene maanzaza anokupai anoti invalid. Vakadzidziswa kunyepa vanhu vezana zvokuti chero mukamubvunza chaanenge aona Farai Marapira haabvumi, anongoti hatisati tanzwa vanhu bato redu ibato risingaiti mhirizhonga purezidhendi vedu vakataura nema kuti pfu. But each and every time on Studio 7 munoramba muchibvunza tingai timbobvunza Farai Marapira and he give you the same answer. Zvirina anokurega kuvabvunza vese nespokesperson wemapurisa muZimbabwe anoti hatina chatati tanzwa asi vanhu vanenge vachirohwa backyard market. Zvinorwadza izvozvo kwee nyaya yekuti vanhu veZimbabwe vanadza vanoenda kundoprotesta kundoratidzira nekuda kwehondo iri kuitika kuIsrael nePalestine. Ndosaka nyika dzemuAfrica dzine uropo humwe hunosiririsa. Mwari akati I will bless those who bless Israel, I will curse those who curse Israel. Tarisai muone nyika dzese dziri kusapota Israel kupfuma kwadzakaita vanaAmerica vanaBritain vanaGermany. They know the biblical kuti hondo yekuIsrael nePalestine is biblical. Anonzi Farai Marapiro, Farai Marapiro mutauri weZANU-PF. Anotaura semunhu akatsvira mumba, regai kutaura naye, hatozivi zvaanotaura. Anotaura kuti vanhu vanobika navo vanhu vachipambiwa, iye anga ari mwana wake ari kupambiwa, haasi kutaura achidaro. Ndezvaimbogona kuti rimwe zuva zviitiko zvakaita saizvi zviitike kwavari. Vanhu vari kupambiwa vasina zvavatadza, vachingonyangariswa zvisina tsarukano. Farai Marapira, hapana chisingaperi. That must be known by you. Chimwe nechimwe chine nguva yazvo, zvichapera. Munoramba zvinhu zvamuri kuziva zvamuri kuita zuva roga rega muchitora vanhu muchinyangarisa vanhu. Ivo vanhu muri kunyangarisa nguva yega yega munovaisepiko? Munovanyangarisira chii? Ko purpose yemaelections ndei? Regai kuita maelections kana musingati kukondesti. Hamudi kukwidza munangopinda nemabig door. Marapira, zvichapera zvauri kuitira vana veZimbabwe, zvichapera zvauri kuitira vana veZimbabwe. Uri shavangu sei uchioma mona kana chiri chokwadi kuti uri mwana womunanga? Chiri chokwadi kuti uri mwana wakomana womunanga? Chokwadi mwoyo wako wakaipa sewa baba, chokwadi mwoyo wako wakaipa sewa baba vako. Nei kuchema kwanhu kwese uchitambudza vanhu pasi penyika iyi naivo vadzimu vari pasi vakarwira nyika vamwe vakadimurwa musoro nanhasi uno vamwe vavaovheti haana makumbo vamwe vanoswa pakumbo vasina kana neambatsirawo asi nhasi vanochema kudai chovira vana kana chine chavawana
Ndambota uroze dipa musoro pe abduction rikuitwa vanhu kupambwa nekubaiwa majikisini muridzwe izvanonzi munyara dzikajese kana uchizvinzwa iwe kajese regedza zvauri kuita iwe ndiwe une uri owner wetocharing muZimbabwe unoronga kuti nhasi iMP weCC nenge ndai munomutoche ndai munomupamba munyara dzikajese munyara dzikajese iwe kajese nyara wana weZimbabwe vanyare hausvodikani hauna tsitsi neiko newe uchangofawo newe uchangofa nyangu vakabayiwa majekiseni asi newe jekiseni rako rakakumirira uchangorwarawo ukangofa munyara dzikajese iwe munyara dzikajese tinyare mamukasei mamukasei pastudio 7 zvarupefu anaita akatora nyika nehondo wendona haitore nyika nehondo zvakadero chimuti chinoenda unachamisa ZANU-PF hakuna munhu anoida mukati menyika nyange tashandisa vhairenzi nyange hondo tikada kugaya kudzorera izvezvi tirikangogadzirira pangozanzi vakomana pindai musango izvezvi putidzangu kandwapo totopinda musango izvezvi hatisi kumbomira kana karekana zanzi putidziri apa pindai musango mubombana nezimbabwe totopinda unobombana nezimbabwe hatimiri so ndo solution imwe inomboitwa hangu pamberi netriple c pasi neZANU-PF nyaya yana Mnangagwa yana Mnangagwa iropu inotobva kure chaiko chaiko inotobva kure inotengerwa izi rinoramba ruchierera ruchienda ruchiuraya vanhu ruchiuraya vanhu pane mumutauro ataura kuti ande inoita hondo hondo ingagone kuti iitike kuti tibvise Mnangagwa asi chinoitika ndechekuti tinenge taakuurayana pachedu pachezvedu isusu nekuti kana tikati tiri kunze kwenyika patinodzoka zaita kuti tiri kuyauzorozera nevanin'ina vedu nevazukuru vedu nevakoma vedu nehanzvadzi dzedu nanaatiti nanaambuya varimo muZimbabwe imomo ndo vanhatinenge tichinetsana navo zviri kudiwa ndechekudai tatsvaga zano titaurawo nedzimwe nyika kuti dzitibatsire kana kuine vakuru vetriposi vari kumberi kwazvinotaurawo nedzimwe nyika kuti vatibatsirewo pamusoro pechikara chaiyo chagara mukati menyika yedu izi zizi chairova rinogara muti tichitinenyanga asi rakazopedzisira rakazokurwa nenhengure wani saka dai tagona kuti tibatane tiri tagona kuti isusu ngatibatanei uya anonzi Farai Marapira uyo ngaasaononga ari kutaurira vana vake kuti anzi isusu tinogadzira nawo ngavaendo mapurisa mapurisa acho ane chii chaanobudisa ito papo ane chii chaanobudisa chinonzi nhasi unovatsvaga munhu wamuwana ivo vakaregera itaidza mara chaiye achinyura vachingoti endai kumapurisa mapurisa anokubatsira endai kumapurisa mapurisa anokubatsira asi izvezvi kutaura chokwadi for the meantime itaidza mara akatorowa mapurisa acho aripo avari kuti endai kumapurisa mapurisa aya mapurisa ezano haasi mapurisa euyo enyika ndosaka iwo chimonakima kuti anzi endai kumapurisa unoenda kupi kwaunoziva kuti unoenda kuzvipereka kuti pamusoro pezvo mungasvika mukaripota mimi ndimusvika mubatwa kuri musungu mimi ndimekuchema kuti wedu we tiri kutilungurudzwa ndimo bata remusungu zvakaita futi vasikana ava mazuva aya vaakutopinda mukoti nanhasi anga vasataura zvinhuvausina kuzvivesa vafunze kuti vanzi togadzira nyaya yekuti tiro vanhu nekutsika vanhu zvakaitwawo imba musunwa zvakamboitwa kupi koita dhirama rekugadzira munhu ndichiisa munhu muimba tichiuraya vanhu anga vatendi mhosho dzavo idzo dzanga dziri pfungwa dzevamwe vateereri dzisinei nestudio 7 isu hatina kwatakarerekera tumirai mazwi enyu pawhatsapp number tinoti +1 202 465 0318 muchitiudza zvamunofunga pane zviri kuitika
Muri ye mutambi wenhabvu aive nemukurumbira Rahman Gumbo uyo akashaya nemusi wechishanu kuBotswana yazivisa vatori venhau kuti vanotarisira kuti mutumbi wemufi uchasvika munyika nemusi wechitatu kana kuti musi wechina. Mutauriri wemhuri yavaGumbo vaZebulon Mhlanga vaudza vatori venhau vachiti vachazozivisa zuva rekuchengetwa kwavo. Evans Zininga abata mumwe wapatambi vakaita mukurumbira akatamba nhabvu na mamazuva aRahman Gumbo Stanley Chirambadare kuti tinze maonero ake. Ya iyo ndiyo tinoti kana tasvika kubhora ekombuniti futibhola kubvira ari player he was a good player man takatamba navo ari kuHighlanders team yaiva itontinisa uchaizvo iyeze ikozi yaivhin apedza munhu wandaitodhila naye he was a gentleman. Oh, nah, you always look at the text and everything. I'm not saying that there is a lot of wonder, you know. I think that's really correct. Mm. But, I am one of those people who is threatened by his boss, you know. I'm also, and I just think also, as a football people, we have lost, you know, I'm not expertise in representing Zimbabwe in Botswana as a coach. And I'm not sure Zimbabwe, I'm not sure if Botswana, I think about it. And the question is, I don't know why I'm going to be here. And this one, because in Doma ambassador, I can put anything in a team, you know, I can be here for. So these are the good people who have been helping, you know, football develop wherever they are. Ndingatarisewo kuti vechidiki vari kukura vari kusimukira munyaya dzenhabvu idzi mazuva ano ndezvipi zvamungati vangadzidze kubva pana Rahman Gumbo? Munoda kana munhu akatamba bhora akasvika kunational team kana uri mwana ari kukura ndo chinangwa chekutamba bhora to be amongst the best in the country and represent your country. Saka komana vari kukura vazi vanofanira kuita ndezvekuti kana vachitamba bhora vachitraina izvezvi they should work very hard so that they can reach my levels iwayo. And better still, these days football has become more of a profession. Akatamba zvakanyanya anogona kubvira pari kunze kwenyika and make more money. Don't need much motivation, but just looking at the current situation that he is in, that should be enough to motivate him to do better than. Avo vanga vari umwe wevatambi vakaita mukurumbira akatamba nhabvu mumazuva aRahman Gumbo vaStanley Chirambadare vari parunhare kuHarare neStudio 7. You dinner, you